kasongwaka ndakati kugokwe panonzi pamushamba right panoti village rekwa makore village rekumhani kwa secreta mugwagwa unoenda kumudzongwe neprazi rekwa sinyoro pane ka business center kanonzi pamushamba kanoti pakedi papo manga mune makore mangani apa haiwa chakatakura kesu manga makura chakatakura kesu manga matobva here kukaroi kuya kwa atatava kukaroi takatamba kukaroi tapinda apo apa ndakatamba kasongwa ndo mazuva ati takapfeka hembe kana ukapfeka kashoti kanopetwa kumasheti uko kokupedzesera uko hembe zvakareno vyaita sei yobva yapetwa ndika pana pakole vyaita sei yobva yamiswa takarova tenda futi 10 years muchapedza matsito and Ngwenya brothers ukanzi kuzvitonga kuzera yes zimu at 46 independence even naso Friday 17 April 2026 gadziro dze independence my main celebrations ariko kumapisa Mad South mangwana asinasi kune children's party babesabe musati matanga kutsudzura totadza nezuro pane tsauna yakaitika mugwagwa unobatanidza Buluwayo neBeit Bridge kombi yakapfuta moto chibva yangoputika muri kufungidzwa kuti manga mune vanhu 16 avo vakarasikirwa naupenyu zvakaoma mukoma kebe zvakaoma so tsvakurudzo dziri kuitika kuti chii chakapaka kuti kombi iputike zvokutoti ka president Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa va declare a state of disaster kubudikidza kane tsauna yakaitika nezuro zvinorwadza mukoma kebe zvinorwadza dzimwe dzenguva ndosaka vamwe mabhazi dzimwe nguva vachiti madambudziko tsauna dzakafanana nemoto idzi kuti kune zvimwe zvinhu zvinotenderwa kupinda motokari nezvisingatenderwa pamwe ipapo hapatozikanwi asataziva kuti chii chakaitika ichokwadi regai tizonzwa kakubudikidza kane tsvakurudzo dziri kuitwa ma-investigations tizonzwa kuti chii chakakonzera kakuti moto ubake uye motikari iyi iputike 11 paka chinoi karoi chiri kuti tani mukoma kebi pane nyaya iri panapa nyaya yakamira sezvizvi kune murume anobva muchinoi akaroora mukadzi wake kukaroi kwaakaroora kunonzi kuchidamoyo iye achigara mukati menzvimbo yekaroi mwana uyu mukaroiwo zvakare mukomana uyu ndo maanobva zvakare mune mamwe madzishe mukaroi akabva aenda kunoroora anobva muchinoi achibva aenda kunoroora kukaroi handitika vavakidzana asi kwakaroora kunonzi kuchidamoyo so mwanakomana uyu vatezvera vake vanorarama zvavo vari kumunda vachiita zvinhu zvavo but vakazoti ivo inini mabasa zvinenge zviri kunyazoita chiro kumunda asi nyatsokuboda mukwasha paakaenda kunoroora akaenda kunobvisa mari dzake dzakafanana nemari inosvika kuma 2000 something but mari yake yese yaisvika kuma 9000 yachachwa plus mombe nezvimwe but mari yakabvisa iye akabvisa mari inokonta iye 2600 negrosariwo rariri kuma $400 zvichienderana nekuwana kwake ane kumwe kubasa kwaimbosevenza saka mwana uyu zvakaitika ndezvekuti baba vakatsvaga basa munzvimbo yemuchinoi vatsvaga basa yemuchinoi ibasa rekuchengetedza mapremises evanhu saka ndingangoti security guard ndobva vatsvaga basa ndobva varuwana baba vawana basa mukuasha akazotsvaga mumashure mebasa mababa vakasiyana ne7 months baba ndokatanga kutsvaga basa vakaruwana vakatanga kushanda mukuasha akazotsvaga basa pakambani iyi pati wene 7 months vatezora vakushanda ipapo ndobva awana basa but paakawana basa mukuasha haana kuwana basa rekunochengetedza misha iyi akawana basa rekupinda muofisi right vatezvara vachichengetedza handitika mukwasha ari muofisi pasemukambani saka vanoripota nekupinda muofisi zvichienderana nekuti chichemo chauinacho ndechei vachipinda muofisi saka okwasha uyu atori nemuofisi kuti vanatezvara vanombopinda imomo so zvakaitika ndezvekuti vatezvara kubva zvavapinda mabasa apa mwedzi wokutanga ndo vakatanga kuita sei vakatanga kushanda masikati mamwe esa vanoshanda usiku majuti avo ndekupinda usiku so izvezvi pauya mukwasha ivo vakabva vafarira vakati mukwasha wangu zvasvika panapa ndofunga ndichaona majuti akareruka nesisi zvinoita nekuti mukwasha wangu apanapa mukwasha ari muofisi saka wanike patoita dzimwe 2 months vatezvara vachingoshanda usiku vatezvara vachibva vapiwa off vaenda kuoff ndobva vatumira munyaya kuti ndiri kukumbirawo kuti mukwasha nguva yareba
kubva ane 2 years kubva zvaita sei zvarora asi tadzoka nemari dzangu dzakaita sei dzakasara asi ndiendesere shoko rokuti bepa ratakamboshandisa pakutanga riya arichaiti ndine rimwe randakagadzira nekuti handisi kuriona mukwasha akati kuti bepa ndiriita sei ndinaro rangu pandakabvisa ndiri kupaziva pandakasiyira ndiri kupaziva tezvara vakati aiwa ndine bepa randinawo nekuti ndine chigumbu zuva rakunobviswa mari rasvika veukama vaungana veukama vakapedzisira vamwe vakutonyera vakati ko munochinjirei mukuwasha bepa inga 2 years chete vamwe vatori nema7 years vamwe kubva zvabvisa tsvakirai kuno titori navo vane hanzvadzi dzedu muno havasati vadzoka svikanzi ndine chigumbu svikanzi chigumbu ndechei svikanzi nateza chigumbu chekuti inini ndaifunga kuti kwandirosevenza pamwe chete nemukuwasha ndicharerukirwa ndiri kutopiwa mamwe majuti nenguva dzinorema asi ndiri mukuwasha anoshanda ipapo saka inini handioni kukosha kwake kubasa kwandoshanda saka inini zvandataura ndizvozvo ndiri baba vemwana kana achida asingari kubvisa mari nezvandiri kutaura panapa ndakabata rangu bepa inini achibva abudisa bepa rakaburiswa navatezvara ranga rakasiyana by far nebepa rakamboshandiswa mari dzakachajwa dzainzi multiply by 2 panga pane 6 yanga iri 120 panga pane 200 panga pane 400 nokuti haanga ndiregere nichishanda zvakaipa ini mukwasha wangu ari ipapo achigara nemwana wangu kumba iko zvino ndinoshanda usiku handie kumba masikati but paakauya iye ndiyaifanira kuziva ndiyani saka ndo chigumbu changu ichocho kana asikadi kuchinja mari idzodzo ngaagare nemwana wangu wobva wagara ikoko kumba kwangu arwara neanakiro seikoko asadzoke kumba kwangu ini ndobva tosununga ipapo hapana chakazobviswa ende mukwasha angatiwa neimwe mari hapana chakazobviswa vatezvara vakura seya vatezvara ikozvinasikakanganisa uri pa 48 years mukwasha muhofisi anoshanda uyu anoita basa rei muofisi make hamusirimo munopiwa vanhu machuti so kukomblena kwaita iye kuti pana patinoshanda zvakasiyana asi inini handipiwa vanhu machuti ini ndiri pakutotsvaga vamwe vanhu vanoda kuitirwa nesu basa lese kufamba achitevera makambani kuti isusu tinoti kambani yakati takanakira zvakati nezvakati nezvakati kana mukatipawo basa tichashanda nesu zvakanaka ndiye anotsvaga makambani kuti vawa ivo vazooneka kunosevenzera so mune mamwe mashoko muri kuti mukwasha pamwe ari kumarketing department alright asi kunopiwa vanhu majutis ekunzi anyway nhasi chende wakati unopinda nguva yakati mukwasha ikoko hatoriko tichitarisa pano paZBC mukwasha pamwe ndi Wilson Chibeza then vatezvara vanoshanda kwa Madam Gunda saka vatezvara varudaka kuti Wilson Chibeza aende muofisi ya Madam Gunda unovaudza kuti baba vangu vape majutis mukwasha akaedzere kutsanangurira atezvara kuti vanzwisise akazotsanangurira vamwe veukama varipo vakanga vatombotsiura babawa kuti aiwa machaurirwo ari kuita haasiriwo saka iko zvinozvi atezvara vakangorama chiti kana pasina mari iyoyo ini ndakuenda vatezvara achibva vabuda panze vatezvara vabuda kudaro mukwasha akati ndinoita sei zvikanzi arigeti zotana kuti mira sei vatezvara vakaramba vachingo vakatsika madziro kwapera 2 weeks mukwasha achibva ati handina zvokuzviita uyu mwana wandigere naye ndiwe vanhu baba vake sokureva kwavo handizivi pamwe vachagona kuita zvimwe zvinhu zvokundipanisha inini kuti ndizoshayikwa kuenda mukwasha ndikutsvaga rori ndobva alota zvinhu zvake ndobva aisa imomo ndobva aisa mukadzi imomo ndobva adhiraivha rori ndobva anotora munyaya ndokuenda puchida moyo kuna vatete vachona ndobva ano-offloada ndobva asiya mukadzi ikoko ndobva arwa basi so mukwasha akatoramba mudzimai akasiya mukadzi nokuda kwehunhu hwaatezvara ari kuti handizivi chatika mangwani ko mwana uyo akandifira ko mwana uyo akarwara iwo pachawo ari kutoti iye ndakufunga kuti vatezvara vachaita zvinhu zvinoita kuti inini ndive nepunishment ndobva asiya mukadzi apo mwana akushedzera achiti kunewe ukama ndosiya imba here nezvitaura baba izvi tipirewo kasando katatu murume anonzieka Precious Bernard ariko Precious Bernard ari kuSouth Africa Precious Bernard po rikiti vu minute chandaka kuhofisi yemarketing pakambani yavanoshanda security guard sei usina kakuinfluensa kuti ndirege kakupinda mashifts eusiku ndoda mabasa akareruka sezopa mukwasha wangu achishanda ipapo alright regeti zotora kanhare baba Isabel timbonzwa mashoko pakati pedu pana charuza murume nemukadzi vaiti vakanetsana kwanzi mukadzi ainguridza ipapo vakakunetsana chete pakati pedu pana charuza pane achichema kuti murume akazoyaidzwa kubasa akaona ingori ground munhu aenda atakura take akazoti
ndusaka pengo zipakati pedu pale ndiche kupi kwa icho iwedza baba wedza goto Zimbabwe mirali muve baba isa famba ngati bakuvavedzana kutsudza kuti kamatima na wasanyika ino wamukaseko naiwe osita chimuti wakabata Cosmas Kagwengwe madzi baba 1040 chali chimuti wakabata wamukaseko wakabata chimuti tinache gotera chimuti wakabata kuti tsi ndiro zoti kufamba nacho kwanza richise takauti clever takawira mofya mkono pa paka mukoma KB ndapindira kumarondera nyaya ndiri kutoda kumarondera inorwadza inosuisa mukoma KB matero ndikuita panapa pane mukadzi akarorwa nemurume wake murume uyu aishanda basa rakanaka kubva zvaroora mukadzi uyu achingoropidza mari yekuti aenda kunoroora achidzoka ikoko akabvadzingwa basa ndikugara pasi mukadzi ndiye anga kuita zvemusika nekuita sei baba yangu tichiri kwavaenda vakashanda vanogona kunyimwa mari kana vakashanda vanogona kusadzoka kumba kana kuti basa rengopera nyaya yenge iripo yenge kuti murume haana changa chida chichaonekwa mari yemukadzi yanga achishanda kuita musika nekuita sei ndo yaitomufamba zvino vakabva vaita mwana uyu kozvinozvo anga pagore ne7 months ari mwana mudiki ari mwana komana mukadzi uyu zvakati akatopona neoperation asi mari chinesa kuti sei maronda anga kutorwadza zvikuru sei kuti anga asina kurapwa kakakwana achibva arwara kudaro akashivedza mai vake mai hona ndine operation mabasa ari kuninesa ndishandire mwana baba ari kungodzika kubasa chiuya mubaba chikonzero amai ava murume wavo akashaika ndakambotaura nyaya yekumarondera yababa vakafa vachimwa tii ndo murume waamai ava yadzoka nhasi amai vachibvoya kumbe kwemukwasha vachibatsira mwana kuti vanenge vabatira mwana achimhanya kuita zvaanoda mukwasha achimirawira apo naapo chero zvinhu zvakaoma mwana achibva tanga kurwara mukoma KB mwana uyu anga kutodhainanira zvokufamba mwana akangopeta makumbo but mwana apeta makumbo vakazama kufamba nekutsvaga mwana uyu aitoonekwa kuti pagumbo pake makumbo ese ari maviri aitoonekwa kuti pane chinhu chinofamba munyama dzake muzukuru okay kutoonekwa kuti nekunze matona kuti ganda riri kusumuka zvinoratidza kuti pane chinhu chiri kufamba vazama kufamba vachimbonyepera kuti abvisa vachirumwa nevamwe vachiita sei but zvaishanesa vachibva vazotsvaga mumwe munhu zvikanzi but manje tikakubatsira iwewe tiri kuona upenyu hwako tagona kubatsira mwana asi maindira kuti kumberi urutonyaya kuoma nokuda kukubatsira kunenge kwaita mwana so aisanzwisa kuti chii chiri kuitika achibva anzi ndibatsirei ndoda kuti mwana wangu aite sei ararame mwana achafambi mwana kugara akaberekwa paagadzikwa pasi ndipo pachibva pauya munhu pamba amai ndo vaibata mwana nokuti mwana amai vake vanga vasikatobata zvinoreba nokuda kweoperation and operation iyi kwanzi dzimwe dzenguva yaingomuka ichibuda hutwa kuratidza kuti yange isingapore yaituduka saka amai ndo vaibatsira mwana uyu so pakauya munhu aibatsira ndo vaisa makumiramira vachienda kumberi so mubatsiri akagara pasi ndokuisa dzimbo zvinhu zvaaishandisa zvakafanana kumabhekebe umwanga kana kuti mabhotoro emvura dzemunamato amai vachibva vaba gwebe rakashayikwa ipapo kunzi zvinhu zvandaenda zvekubatsira zvaenda kupi zvichibva zvashayikwa but zvakazoonekwa kuti zvakavharwa zviri muzambia yani yaamai mwana akati mama ko chii chiri kuitika zvikanzi handirambozviona ndangobvisa zambia handiramboda zambia yakavhara zvinhu izvi vachibva vapedza so vatanga basa ravo paipa zvikanzi nai mama ndiri kukumbira kuti zvandiri kuona panapa ndezvekuti ndiri kuona kuti mune zvinhu zvamakachengetera pamwana but zvikabva pamwana tichibvisa isusu taona imimi marwara sekurwara kuri kuita mwana madii mabvisa imimi zvinhu zviri pamwana amai vakati zvamuri kutaura ndezvipiko zvikati aiwa hatitozivi shoko riri ngosvika pateri richiti bvisai zvinhu zviri pamwana nokuti zvikabva pamwana taona imimi marwara asi mukabvisa mega munoziva kuzviendesa amai vakataka kuchema zvikanzi ndiri kukumira mundipe bhegi rangu nditobuda panapa matsvaga vana venyu kuti vauye panapa vazondipoma pachibva pashedzwa vamwe nga varipo kusanganisira nasiveri varipo akati ava vana vedu ava hamukwanisi kuti mubve pano nevavakidzani ngatimirire basa ripere kana rapera zvichabuda ndo zvichatiratidza kuti vana ava vatsvaga munhu uyezve hapana proof neumbowo asi pane zvavachaita toda kuona chichishaitika so mukoma KB munobatsira akanga aripo achibva ati kuri kuenda nyaya ndiri kuona mwana uchiomera noupenyu ndiani imwe hama yamai vako iri padhuze iuye pano inozokwanisa kuenderera mberi nezvatiri kuita pano nokuti watotanga kutoudzwa kuti iwewe vanhu vauya panapa ndiwo wavatsvaga zvose zvichaitika panapa kuti uzoudza hama dzamai vako hazvizobudi unenge wakungopiwa mhosva shedza hama dzamai vako dziitese dziuye panapa but mwana ari kuchema ari kuendera mberi nokurwadziwa ende kwanzi nguva yakataurwa zvinhu izvo zvanga zvakuitika pamwana zvanga zvatonyanyisa nokuti vanga kuita sekunonzi vakutowedzera moto kuti zvinhu zvinenge zvakutobuda kuchibva kwashevedzwa hama but hama nyaya ikatika kumapasi 8 kuseni hama dzakazosvika kumapasi 4 manheru
vasvika mapasi 4 dzemanheru ava vachibva vataura zvikanziso mwana akurwadziwa ndiri kukumbira amai mimi mubvisa zvinhu zviri pamwana vachiudza hama dzamai ava kana musina kubvisa taakubvisa isusu asi kana tabvisa isusu taona zvaenda kwamuri asi adhibva nechekubvisa kwenyu munoziva kwazvinoendeswa regai baba Isabeuka vanoenderera mberi manje tinzwe kuti chakazopera sei. Zimbabwe iri kuseka nenyaya inobatanidza chinoendeka Roy. Vatezvara musadaro. Chiko naye vakoma. Aiwa zvakaoma kani. Regai tinzwe kuti vateereri vanoti kudini kubudikidza kane ichi chamuchapedza chekumarondera nechekuchinoendeka Roy. Asi pari zvino chekumarondera toita mukana wokukrosa kuti tiende kumapisa uko kune children's party tinzwe kuti urongwa hwakamira sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndasira pakuti izvo nyaya ikatika kumapasi 8 vukuseni vanhu vachibva vatsvaka kuti hama dzavo ngadzisvike kumapasi 4 chibva dzasvika dzasvika kumapasi 4 mwana ngachiyuvira achiratidza kuti akurwadza kudarika zvaita mazuva ese amai pavakanzi izvo tiri kukumbira kuti musunungure mwana imimi pachenyu mubvisa zvinhu zviri pamwana nekuti tikabvisa tiri isoso taona paita dambudziko pamuri asi mukabvisa imimi muchaziva zvokuenda ndipo pakabuda senge munhu asvikira mushure mekudirwa mvura vachibva vaenda pamwana vachibva vaenda pai5 famba pamwana baba vachibva varuma ipapo kudaro saka zvavakaita pavakaruma mwana akatoratidza kuti atokuwara zvokuti pabuda ropa asi kubuda kwakaita ropa ipapo vakabva vaita senge iwo vasara nezvinhu mumuromo vakabva vabuda panze vachida sekunonzi varoda kunosvipa panze vachibva vaita maminesi vachizobuda panze vanhu vakatosveterwa naona panze zvikanzi kwavanhu muri mumba kwa muri kuti tatobata mai ava vakabata tambo iyi vangada kusungirira pai pamuti uri panapa uyu vachibva vaita se vachibva vabviswa asi nguva yavakapedza kudaro mukoma KP mwana anga ari makumbo akaita singakapinda kudaiswa sokunonzi atokanganisika nguva iyoyo mwana kuchema kwaita aitoti paakatokuona mbuya vake akatosumuka achimhanya kutiza kuenda pana mai vake kubva pane munhu aita sei aivabatsira akutomhanya nguva iyoyo but ivo kuti vaoneke kuti pavakabuda panze chinhu icho vakasvipa here kana kuti vakaita sei mwana achibva atita ronda zvokutoti mwana akanzi ngaendise kuchipatara but mwana achibva ati kuhama dzamai vake dzawaina ndiri kukumbira kuti muchienda naamai imimi nekuti vakasara panapa vanogona kusungirira vakafa saka ndataura nyaya yekuti ndaona mwana aita zvakanaka asi pane zviri kuuya kumberi zvokuti iwe wena namama vako nehama dzamai vako munogona kusowirana but hama dzamai dzakanga dziripo dzakati imimi takuenda nemi timbosiya mwana uyu nokuti why imimi mada kuzvisungirira nokurwara kwemwana ende why imimi maruma mwana mukabuda makaruma chinhu mumuromo menyu ndo marapiro ekupi ende maudzwe imimi kuti bvisai zvinhu zviri pamwana nokuti ndiminoziva kwamunozviita sei maruma mwana muri mubatsiri here muri muprofita here muri ng'anga here vachibvanze nehama dzenyu handei but mubatsiri akati ndoda kuti inini ndishande nemwana chikonzero pane zvimwe zviri maari kwete zvakafanana nezvakaita sei zvangachifamba but mai vako iwewe uchazoenda kuhama dzamai vako wogara navo vane zvavanofanira kupupura pamusoro pako nokuti iwewo nemurume wako chenjera kuti unosiyiwa nemurume uyezve kusiyiwa uchita basa kuti murume wako ari kudzingwa basa ari kuita sei ndiwo mai vako vangachikonzeresa kuisa mhepo saka ko amai kana vachikonzera kakuti mukwasha adzingwe basa atadze kushanda zvinozoitere neamino vaizama kuita sei apa ndiwo futi wanga wagadzirani vadzagadzira zvakare mwana muzukuru ya pakaipa imarondera okay aiwa katinotenda 20 rikiti paka Harare budiriro Caps yes chiri kuti kudini nyaya yekubudiriro kuCaps muri yeZimbabwe yakamira yakati pane mukomana akaenda pamba kunotsvaga pamba pekugara aenda kunotsvaga kana chiri kutsvaga pamba pekugara ndiri kutaura nyaya yekuroja aenda pamba apa kunotsvaga pekuroja akabva awana imba awana 1 room yake mukomana uyu achibva aita sei achibva munhu waicommunicate naye musikana anove mwana wepamba apa mwana wandiri kutaura muri yeZimbabwe ndiye akakwanisa kuchinjana manhamba efoni nemukomana akatsvaga pamba ndokubva atoratidzwa imba yake inova imba room iri mukati yakanoisa property yake semukomana uyu mukomana uyu anambogara auya pamba pane mukadzi nokuda kwezvakaitikawo kwaari iye asi mukadzi ainaye asi mukadzi anambouya pamba apa inzwai Zimbabwe mukomana akabva arongedza hembe dzake dzese nemidziyo yemba make yese achibvaisa mubamba mukomana uyu ane kwaanotoshandira kwaakaenda kubasa aenda kubasa akangoita 4 days achibva aenda kubasa aenda kubasa anoti iye ndaive ndine pressure yemwana usikana wepamba apa yekuti muri kudzoka rini muri kuuya rini muri kudzoka rini muri kuuya rini saka inini zvakandibata kuti mwana uyu handina kumboita nguva yandikaita naye kutaura naye inini imba yangu ndeyangu makisi angu ndakatakura hapana dambudziko riri kunzi nangu why aine pressure yekuniti
muri kudzoka rini munoya rini musikomana uyu akabva ati ndiri kuuya musi weSunday. Paakati ndiri kuuya musi weSunday iye akabva aenda musi weFriday. Musikana aenda kubasa. Paakati ndiri kuuya musi weFriday musi weSunday akabva asvika Friday. Paanodzikira bhazi, paanodzikira kombi, pane musika waamai vake vemusikana uyu, amai vepamba apa vanoita zvekutengesa. Ndo paakadzikira. Achidzika ipapo amai vemusikana uyu akanova mhorosa, ndile ndiloti wake ndobva anova mhorosa achibva ati ndiri kuenda kumba. Amai vachibva vati neniwo kwakuruma past 4 huku dzangu hadzina chikafu, rega tichienda uno. Ndakuenda kupi? Ndakuenda kumba. Ndokufambisana vese umwe pake vakananga kumba nekuti vari kuenda pamba papawo. Amai ndiye muridzi wepamba, mukomana ndirocha. Ndokunosvika pamba mukomana ndokuendera dhoo rake. Achikendera dhoo rake akamira padhoo akatanga kuona zvasekuti kumba mangu maita sei. Zimbabwe inzwai zvakaonekwa nemukomana wemumba make. 1 akatanga kuona mumba mune mabhaketi 3 akarongwa. Mabhaketi 3 akaona 1 ndiro anoziva nderake, 2 haamazivi. Kureva kuti maiva nemabhaketi 3 asina mvura mukati. Achinotarisa mabhaketi akaona mubhaketi rimwe nerimwe riine zai bati musina mvura. Ndokutarisa pambeta ndokuona pane jira rekumasowe rakawaridzwa pamusoro pembeta wake. Jira zvakare haarizivi. Mabhaketi 2 haasi ake, 1 ndiro rake. Jira rakawaridzwa pambeta haarizivi. Zvaonekwa izvozvo ndokubva atarisa pasi ari kuona pane makenduru akatopfuta akatsva akapera. Rimwe racho rakatoda kutopisa bhesi yemubhedha, asi mubhedha hauna kuzotsva, asi wakangoridza makeri kuti dai moto ukaramba uchienda mberi bhesi remubhedha raitsva. Ndokubuda panze ndokushevedza amai vanove muridzi wepamba. Zvikanzi mama uyai kuno. Mama vakati kumukomana uyai kunoko. Zvikanzi mama aiwa akusi kuti ndiri kukudheererai zvokuti ndiri kushedzai kuti uyai panapa. Ndine zvandoda kuti muone mumba mangu. Handinambogara ndagara mumba. Amai vachibva kufamba vachibva vaenda kumba ndokupinda mumba. Zvikanzi honai zviri mumba muno. Zvikanzi mabhaketsi ndangu ndakanditomatsvaga. Jira iri ndiri kubasoweri nderangu ndanga nchiritsvaga. Zvikanzi sei kuonai mama ini ndakasiya mumba ndakakiya. Chii? Vachibva ati ngatichibuda isusu ndimirire vana vangu ndigovabvunza kuti havazive here zviri kuitika izvi. Pane kamukomana kadiki kakazosvika time ndobva asangana nemukomana womuridzi womba. Zvikanzi wati waone mumba mako? Zvikanzi ini handizvizive. Mwana uyu achibva ati imburi pamaminitsi ndokuwanira information ndoiwana kuti chii chakaitika. Ndobva agaragara. Mukomana uyu akabva notora laptop yaisisi vake ndobva ati password ndinoiziva. Time achibva adzoka achibva ati information ndaiwana ona mulaptop sisi vake vachitaura nemunhu ari kunyika iri kunze kwenyika. Vachinzi ivo vakasangana paFacebook. Zvikanzi ukaita zvinhu izvi, zvinhu zvinoitirwa mumba musingarare munhu, imba isingapinde vanhu. Ndoba uchitora mabhaketsi aya wobvoisa mazai nezvaakaudzwa kuita, achipisa makenduru kusvika apera, achibva anzi iye isa $50 muakaunti mangu. Iwewe uchazoona mari muakaunti mako yapinda kana kuzara kwemari mumabhaketsi. Saka aishandisa rumu yemukomana uyu. Mukomana amusikana achibva vamubvunza zvikanzi chokwadi. Zvikanzi nemukomana nai mama zvinhu zvanga zvichiitirwa mumba mangu kaizvi. Kwandiri ini handina dambudziko here randichaita. Amai vachibva vati mwanangu ini handimboona senge uno dambudziko nokuti ndiri kutoona kuti mwana wangu uyu aitobirwawo. Kubirwa kwakaita hapana chokwadi chiripo apa. Achibva ashevedzana namai vake, vana mai vemwana ndovatanga kutaura neni. So vachibva vaenda mumba umu, vachibva vasvika vachibva vadira sauti mumba, mangomwaya sauti ndokubvisa mabhaketsi avo ndokumasiya, ndokubva vabvisa jira ramai vari kumasowe ndokubva vasiya, vachibva vatakura zvinhu. Nezuro vakatakura zvinhu vachibva vaenda. Mari yerende yanga vabhadhara vachibva vasiya. So mukomana uyu nehama dzake, mukoma KP, shoko ravanaro iko zvino zvavari kuti Zimbabwe
hapana chitsotsi kana chatakavanzirwa pane zvakaitika, hapana kuramba kuripo vari kubvuma kuti ndiwo vakazviita, nemwanasikana neinformation yese yekuti aichata nemunhu ari kunze kwenyika ine zita randiri kuziva panapa raaichaura nawo achinzi ukaita zvakati zvakati asi zviitire mumba musingapinde munhu musingagari munhu ukazviitira imomo manje mari inobva yazara muakaunti kana mabhaketi. So zvakazoitika ndezvekuti mukomana akadzoka asati apedza kuita zvimwe zvake nezvimwe zvaanga kaudzwa zvasati zvaitika mumba umu mukomana asibva apindira mabhaketi akabviswa mazai mabhaketi nezvinhu zvakabva zvitorwa. So mukomana ari kuchema kuti nevabereki vemwana uyu mwana wedu hapana zvakaitika paari here nokuti zvakaitira mumba make pamubhedha wake nemabhaketi ake akashandisira zvinhu mumba asi akazosvika achiona zvinhu izvo but paari kubvuma vari kubvuma. Ya saka aunza nyaya pachimuti ndiani Femi kubva kuna amai nemwana wacho mukoma KB vese mwana akura semusikana uyu musikana uyu ari kuma 23 24 zvichienda mberi asatosenza mudhorobha. Saka paakatumira mari $20 $50 mabhaketi akazara nemari asati azara angasati apedzeka zvakanzaiti muridzi wemba akabva apindira opanga pane period yanga saka iPhone ndikudzoka rini so iye painzi hapana ofuka ndofunga dai kuti mukomana uyu akadzoka paanongodzokera zvange zvaane mwaka wekuziva kuti munhu achangobva kuno kuizvezvi zvinotora nguva yakaita sei kana kuti aida kuudzwa kunzi pamwe ndinogona kuuya kupera kwemwedzi neyo zvaakapiwa minamato nemazuva zvinhu zvaibuda. Saka pakanzi ndichatsoka Sunday mukomana akapindira Friday. Anoita basa reiko musikana uyu? Hatizivi kuti anobatsira ndauzotori basa rei mukoma KB. Naye vakomana ngatsvake kamunda arime fodya akohwe mari nepremier yakamirira munhu shongadziwe kana kuti kanda mazayumu zaireputika kubudisa kuzadza mapaketi baba Isabel papa kana maenda paWhatsApp channel endai munoona mubedroom memukomana uyu mabhaketsi aine mazai paitsva makenduru nemaki yekuti kenduru dai rakaramba richipfuta mubhedha waitsva imba izvozvo manga mungori nemubhedha chete kamumbomo. Ndiri kuona kana kuti inenge kitchen unit here kana kuti inenge wardrobe imwe iri kubuda mu one room koma aigara ega kapa asi mukadzi anaye kitchen unit wardrobe no mukadzi anaye mukoma KB but pane zvakaitika zvine imwe unyaya isinei nyaya tiri kutaura ichi. Manyai pa National FM WhatsApp channel munozvionera mega daro and akavhara ka vanhu 1000 2000 nema $50 inenge iri mari tomboti azvisiri zvokuti akusi kuvhara ichokwadi zviri kuitika mukoma KB nenzira yekuti munhu ari kune imwe nyika ari kukutumira kuti ita zvakati wobva ungoona mari yazara mabhakezi chitendero here chii zviriko here pane here akamboita mashura akadaro mari kungozara mabhaketi ende hazvina zvazvinozokonzera here mangwana kungomuka mabhaketi aine mari senge example iyi aitiramba memunhu izvezvi nyaya yatiri kuda pana pamhuri yeZimbabwe ndeyekuti aunza nyaya yemubatsirei ari kuti hazvina dambudziko kwandiri here nekuti zvakaitirwa mpamangu pakaipa tichatora kanhare kubva kuvadzi ekuti vanhu vanokwanisa kakuita mari kuburikidza nenyaya yamataura ipa nepfenyuro ndironzwa vanhu vachidaro so tisingazivi kuti vanhu pavari kuzvinzwa izvi pane akamboona here kuti zvabuda uyezve kana zvakazobuda upenyu hwake wakazosumuka sei ndizvozvo kana hapana akambosangana nazvo akambotaura nevanhu ava achinzi ngatumire kamari yakadai then oisa kamazai mubhaketi oita zvanofanira kuita kuitira kuti mari izare zvakaita here tibate pa 0713938538 0713938538 0713938538 kwete kuda zviri nyore urombwa ihwoyo mari iyoyo haina zvainoshanda maitalisa katambarare kwapai watsomba DC asi inouya here nai maitalisa maitalisa katambarare inouya here mari yacho kana uri urombwa inouya here. Alright, ini ndakamboisirwa message munhu wacho aiwa ku UK akanditi ndinokudza zvekuita then unowana mari fasta munhu angari ku UK akaisira ka message ari kuno ku Zimbabwe baba Isabel ma message ari kuya panapa mukomana ngasagare mumba umo vanhu ava vakaromba ava okay Kelvin pa Westgate apo manyepo
masiku ayo ndakambozvitwa izvo akazonditi kutsvaga mari mumwe wangu ndofunga Mwari vakapindira kuti ndisabirwe dzimwe dzenguva kuromba ikoko ngatidzidzei kushanda nesimba ndozviri kutaurwa kane vateereri veNational FM Radio. Wafira kugirlfriend angakura seiko baba Isabel? Angakura seiko murume wacho? Tirikunzwa kuti 31 years mukoma KB. Angane mhuri here? Angasati arora. Okay, vanga vane nguva yakareba seiko vachifambidzana nemudzimai uyu? Akutunza ngo sina mazuva akawanda vari vese. Saka chii chaitika kuti azotisiya? Right, nyaya yakamira yakadai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndio yakada kuti kupesera but pressure iri kudiwa nyaya iyi. Mukomana uyu akaonekwa kuswera zuro ari pamba pamai ava achitofamba aripo nezuro ari kutonza akatoonekwa achienda kunotenga chingwa akatobata doro rake. Achitoonekwa kuti mukomana ari pamba apo ende kumamisha kunogara vanhu akurege kuonekwa kana usina wangobuda panze chete unotoonekwa. So dasi ndio pazoita kuti kwanzizo nezuro kuswera zuro ndika nezuro aonekwa kuseni maskati ana usoonekwa vana kwanzi vakazomhanya kusanganisira wani mwana wamai pambapa nemumwe mwana wechitamba vese vakamhanya vachiti kumbe kwete kune mbavha mumapedu vapinda mbavha. Amai pambapa vanga vasisipo ende avana munhu wavakamboudza kuti munhu ari kumba kwangu ndiani afa. Vanhu pavakamhanya ndokunowanika nokuti nguva ika kana kwangonzi mbavha chavari kuda next day vanhu padhuze kuda kubatsirana kuti toita sei nembavha nekunongobira munhu wese vari kunodongora dai vari kunoona munhu uri pasi pembedha makumbo ndo ari panze. Munhu kochii vanhu atoratidza kuti munhu uyu akatozoiswa pasi pembedha kana kuti vaida kuzama kumusumudza kumuitisa pane imwe nzvimbo but zvairamba anga akurema kusvikira mapurisa azouya. Mapurisa vauya paya musikana akubvunzwa anombonzi akamboramba kusvika azotaura kuti ichokwadi nemunhu uyu taidanana. But pakauya munhu uyu aite muviri wangu uri kupinda chando ndiri kutonorwa mazuvano kune chifuruka ichi but ndakamubvunza kuti ko iwewe kana uchiti uri kurwara kuri kuidoro but doro rano sei ana kusiya chibwa doro rake kwanze akazokutenga kungoti ndakupera simba ndakunzwa kutsva ndiri kukumbirawo mainingi usari uchengete vana. Shoko kuti usari uchengete vana ndabvunza kuti kupai tisari uchengete vana ane vana mwana wemunhu uyu zvikanzi iye mukomana atorina mwana ane mwana ndiani ndiye mukadzi wevana vake iwo. Mudzimai uyu ane vana vangani? Kwanzi ane mwana 1. Ane mwana 1. Mwana uyu akura sei mudzimai uyu? Mwana mudiki maybe ari tori kuma 7 years aitotambawo nevamwe. Alright. Ndio wakatangira nyaya zvokuti vana vadai vasina kutaura dzimwe dzenguva amene baida kutoplan yakaita sei. So vana pavakataura kuti mumba mapinda mbavha vakaona makumbo achibuda pasi pembedha. Amai vanga vasipo kuti amai vakabuda pavakaona kuti murume uyu afa here. Ndofunga ndipo vakabuda vane zvavaiza kuti vangaita sei vanga vavhunduka. Saka izvo mapurisa anga aripo kubva nezuro kusvika nhasi hama dzetorara dzikachengeta munhu sine zuro mapurisa anokwanisa kutora munhu but vakarara rinda chitunha kusvika kuseni kunoko angasati atora kuchinzwa mirirwa kune vanoita izvozvo nekuti mapurisa vane magredzi kuti kubva apa kune vanoita izvi kubva apa kune vanoita izvo. Vakamirirwa vacho varara vachengeta varipo vakachengeta but vakamirirwa kuti vasvike ipapo vanga vasati vasvika saka zvizozaitiko zvinozvi vasvikira kuti mutumbo uzotakura uenda asi afira girlfriend. Saka pachatoitwa postmortem poonekwa kuti chii chakauraya murume uyu because pane makunga mamwe zvaonekwa zviri kufungidzirwa kunzi munhu haagara akadai mani. Mungada kuzibudisa of course tichimirira kuti mapurisa vaite basa. Makunga anoti iwo mukomana uyu kwakavadzika kunenge kwakati zvimbei. So zvinenge zvauda kuzoonekwa kuti kana kuri kuti kuzvimba inyaya yekuti paita ari kunzwa chando pane ari kunzwa kurwara ari kutsva ndo zvadaro here kana kuti michina inobuditsa kuti pane zvakaitika kana kuti hakosi kuzvimba magariro ake masirei vanhu ndizvozvo zvazonzwa pakaipa amai ava girlfriend yange sina murume ayange sina murume.
asi mapurisa vakutotamba nawo izvezvi ndizvozvo gareo padhuze nesu vanobvunzisisa pane zvavanenge vachida information yavanenge vachida tendai maseno mutsvake mukuru akachibata chimuti kuti dzvi ndiri kuona panapa pane vakawanda vari kushedzera kuti chimuti chanetsa right. Gerald Sasa akachibata chimuti regatinzwe kuti ari kuti kudini pamuchete kana Clever Takawira wagona tani kombari wangu Clever Takawira Gerald Sasa Hanzi KB na Bojo Mudara Kenias Maurukira pa 6 Hanga Cherima na Bright Maurukira Jabi na Edward Sauti Wilson Katuma pa Cherima haiwa vakachibata chimuti Hanzi tiri kudekedzerwa neNational FM Radio Mkoba KB panyaya yechimuti apa tiri padhugeni makwana zvakaitika takabata ka Radio Zimbabwe National FM ndizoso mune vanhu vakasumudza mapepa mudenga akanyora kuti chimuti mabhana ari mudenga so vari pakati pevanhu vakati chimuti Dugeni makadadisa kana mazogara aiwa kani Dugeni mashiwesi I home ground yetu chakabvutwa maplakasi mabhana akasumudza mudenga pakati pevanhu kuti chimuti tinotenda chirongwa chino Bosho ngora sodzidza nayo muklasi avakwanisi kudzidza chikonzo unenge kutarisa iye kana kumuseka iye akazwa kuti ndiri kusekwa haazokwanisa kugadzikana chimutorai mwenje naye kumba mumbofamba naye kana kuri kumadoctors chingave chivanhu kana chipostori abatsirwe chatinoda ndechekuti paanodzoka kuchikoro kunoko anga ari munhu semazuva ose anodzidza nevamwe achifambidzana nevamwe mune zvakanaka nokuti nguva iri kupera danioroshiwiri benefo wakachwemba communication zvadaro mukoma KB mwana uya ataka kurwara kudaro vakabva vatsvaka mubatsiri kuti anoda kuti agobatsirwa vakaenda kumadoctors vakasaba kutsvaka kuchechi vakaenda kuita chivanhu kusvika vachiedza mumwe munhu akauya pamba ari mukati mekuti aone mwanasikana uyu munhu uyu paakasvika pambari mukati mekubatsira akati izvo pane zvandiri kuona pano pane zvandiri kuratidzwa pano mune vana vanganiko zvikanzi ndine vana vatatu vana vari panapa vangani kuchibva kwauya vaviri zvikanzi pane mwe mwana wandiri kuona but mwana wandiri kuona panapa mudiki kune mwana uyu zvikanzi mwana wangu mwana uyu andingati akafa mwana uyu takaisa zviziviso kana kumapurisa muzvikoro nenzvimbo dzakasiyana mwana uyu akaita achibva kuchikoro akaenda kuchikoro haana kuzodzoka pamba nanhasi asati amuwana zvikanzi ndiye mwana wandiri kuona pano mwana wandiri kuona panapa haaziri ari kurwara uyu ndiri kuona mwana mudiki ndiye akasvika pamwana uyu ndiye mwana ari kugara pamwana uyu nguva inenge ichitaura mwana uyu mwana iye ndiye ari kuzama kubuda mhepo pamwana uyu alright ari kuda kutaura kuti ari kupi chii chikamboitika kwaari saka nhasi zvandinoda kuita panapa ndezvekuti ndichazama nenzira yandinogona kuti mwana uyu akwanise kutaura ari pamukuru wake kuti muzive kuti mwana we aripi but vakazama kuti iwo ane makore chikonzero mwana akashekwa musa 20 mugore ra2023 iko zvese 2025 achienda kuchikoro ari mwanasikana zvikanzi no problem mhepo iyi kana yauya apa ichatiudza zvese nezvekuita alright zvadaro mukoma KB mwana akapinzwa akataka kuita zvakaitwa iye ataka kuita zvakaitwa kudaro akabva abuda mhepo iye yakutaura iri pamwana manje ikanzi ndini achitaura nezita zvikanzi zvandoda kuita panapa ndezvekuti ndiregerei ndiende nditeverei kwandoda kuenda ndo kunoita kuti muzive kuti chii chakaitika pandiri mwana ayo akabva anzi muteverei ndokutaka kutungamirwa achimhanya ari kumberi mhuri yeZimbabwe pakavabata-bata kusvikira vaita zvokumubata kuti iye asafamba zvinodarika mafambiro aanga achida kuita chikonzero kana dai aida kufamba nekumhanya kwaita hakuna aizoziva kwaaienda chikonzero speed yaimhanya nayo yange yakawandisa ndobva vamubata vachifamba naye achitungamira ndobva asvika pamwe pamba asvika pamba zvikanzi muyadhi nditenderei kupinda muyadhi ndo mandoda kupinda achinopinda mhuri yeZimbabwe akabva asangana nekamwe kamwana kepamba apa ndingangoti vana ava vanga vachikwana kuita 4 asakasiya vamwe mana achibva enda kune mwana mudiki zvikanzi uyu ndiwo ndoda kubata uyu ndiwo ndoda kutamba naye chikonzero ndiye wezera rangu nemhaka yei kana ivo vaine zera rinenge rangu vakainini vasina kubata uyu paakadaro akabva aenda kunobata mwana uyu ari mwanasikana zvakare ane makore akada kuendera nemwana uyu ndobva dzipa kubata huru mhuri yeZimbabwe rekezivisei zvakaitika panzvimbo iyi vanhu vakada kuzama kubata kubvisa mwana uyu mabatiro hanga akaita vanhu vaizama vamwe vakazama kuda kuita kuruma kuti dzimwe dzenguva akarwadziwa angasiya akazosiya hake mwana arirezuka adonha angoti zi vakawanda vakushedzera mashoko ekuti vakomana pangatakurei mwana uyu tiendese kuchipatara mabatirwo aangakita atichazive kuti mwari vachatonga matongero opi ndobva vangoita zvakaita aitwa zvakaita ipapo makakuti bengero angopengenikwa kudaro akabva ataka kutaura
ari iye akutaura ari mwana uyo zvikanzi ndinonzi Nengi ndichibva kuchikoro zvandakaita ndakasvika pakati ndasvika pakati ndobva ndasangana namai Nengi vachibva vanditi nini handikumba kwangu pane zvandinoda kukupa zvamai vako unosvika uchivapa vakandichivedza nezita mai ndaivaona apo neapo asi ndasingavaone nguva dzese asi vanhu ava vaigara pedyo nepedyo vari musame village ndo vakaita sei vakanditora ndobva ndaenda kumba kwavo vachiti vane zvavarida kundipa zvekuti ndinopa mai vangu pandakaenda ikoko vakandipinza mumba vandipinza mumba vachibva vandivharira dhoo vachibva vati iwo ndiri kumwe drink kubva zvandakapiwa drink ndikamwa hapana chandingakwanisa kuzoziva nokuita asi kuona ndaiona asi kutaura ndaisakwanisa kutaura ndaiti ndikataura ndainge izwi rangu haribudi mhepo iri kubuda pamwana wepamba apa asi kune vanhu vakazouya vaitaura language yandisingazivi nemotokari pamba apinzwa motokari ndichibva ndaenda mai ava vakasara kwandakaenda ikoko ndo kwandisina kuzodzoka andina kuzoziva kuti zvakaita sei asi ndakapinzwa mumota ndapinzwa ndakadzorerwa mumba ndichibva ndabviswa hembe dzandanga ndinazo dzinoratidza kuti ihembe dzekuchikoro ende pandaigara mumba umo andinambogara ndabviswa hembe dzekuchikoro ndakaramba ndiine uniform but pandakapinzwa muiyi motokari yandaida kuendeswa ndo vakanditi hapana hembe here dzekumupfekidza chikonzero hatidi hembe dzine rudzi rwechikoro ndakadzorerwa mumba ndichibva ndabviswa uniform ndabviswa uniform ndo pandakaenda ikoko ndo kwandakanourawa kana muchida kuziva ndiri kutaura nezvechokwadi itai kuti ndipinde mumba ndoda kunotora hembe dzangu dzechikoro dzirimo uniform iyai asati apinda mbasvika ndinomubatsiri ndiri kumbokumbira ambouya pano ndiri kuda kumowedzera simba rekuti akapinda mumba umo asashaya uniform awane uniform yake pamba pakaungana vanhu ndipo pamba pamai vaitaura kuti vakashedza mwana uyu ndo pane mwana vakashedza mwana uyu ende mwana anga akuita zvinhu izvi haasiri iye mwana uyoyu sisi mwana uyo kurwara paakasvika ipapo waakanobata iye mwana wepamba ipapo akamudonhedzera pasi vanhu vakaita bata akadzipa aregedzwa angoti tasa azopumwa wepamba ipapo ndiye akamuka akubudirwa nemhepo dzemwana uyoyu kwete hama yake ndiye akapinda mumba zvakare achiti akutaura achiti ndini Nengi regai ndikubudirepo achinopinda mumba imomo ndobva abuda akabata mauniform emwanasikana iri bude uniform yakabuda nayo akanyatsobuda nebhutsu masokisi nedress reuniform ndo rakabuda naro achiti izvi ndio uniform yena ndakapfeka uniform yakabata zvikandibatsiri ndipei kunoko aisi uniform yemwana wenyu here zvikanzi ndiyo iyo amai epamba pandiwo ataka kubuda vachiti inini hangu zvitorika handizvizivi but ndakuenda kupi ndakuenda kumapurisa nokuti mapindiro aitwa pamba pangu handina kodzero nawo nhasi izuva rechi5 kubva paitika zvinhu izvi amai ava pavakabuda pamba apa vachitori kuenda kumapurisa vakabva vanzi nomubatsiri imimi varidzi vemwana akashayikwa nzira yekumapurisa yamakashana nayo kudhara yekuti makaenda kunoripota tamusikuwana mumba menyu handimune dhoketi rekuti mwana akashayikwa ipapo mamakagumire papo no problem makatoenda kumapurisa vatari kuenda kumapurisa tinozvifarira inzira yakanaka toda kuziva kuti paenda kunoripota kumapurisa vaenda kunoripota here kuti hembe dzemwana akashayikwa dzawanikwa mumba mavo kana kuti vari kuripota kuti kune vanhu vauya pamba pangu vakaona hembe dzemwana mumba mavo no problem rega vaenda kunoripota kumapurisa right vaenda kunoripota kumapurisa mubatsiri akaita 2 days akamira pamba pama yavo achiti kana vachinoripotazve ndiri mumwe wevamwe vanodiwa pamba apa ukama unofanira kuya panzvimbo ari kuenda panzvimbo panonzi paZimuri Park kunzvimbo iyoyo ndo pavari kuenda ndo pavachienda kushedza vanhu ivavo apa ari kuti ndakuita kushedza pamba ipapo zvinofanira kuti zvibude zvinhu zviri pamba ipapo so veukama vemwana uyu vamirira kuona hembe akadzibata achiti seti wamisi wa8 chichi chabuda chimwe chiri mumbamo saka mwana uyu kana kuri kokuti akaparadzwa upenyu akaparadzwa nani no vari kuti zvinotangira panamai ndo panotangira mai ava vanogara pamba pane vana avo vane murume but murume wavo anoshanda kunze kwenyika ashandikwa handiti mhepo yaibuda itaura kuti inini ndakabviswa uniform ndikapfekedzwa hembuko yamotikari ikanditora ndo pandakazourayiwa but pane zvinofanira kubuda kusaka because patonzi hembe dzamunotora idzodzo munenge mazotora inini
kana matora hembe dzangu mba imomo muchange matora imimi nokuti amai ava nevanhu vakanditora zvakafanana kuti chinhu chimwe chete vaiti tuita zvakati saka musi wa 8 pari kuenda mubatsiri ikoko ndo pachabuda nyaya dzese uyezve nedzimwe nyaya dzisiri dzemwana uyu mumbawo. Saka zviroratidza kuti pane dzimwe nyaya dziri kuseri dzisiri nyaya dzokudisappear kwemwana uyu. Chirongwa chino bhozhongora segment tiri kuchikurisa vakaenda kupi tibateika pa 0713 938 538 0713 938 538. Chirongwa chamanga makateerera bhozhongora segment vapinda kudaro vakaenda mukati menzvimbo yewaterforce ndo vakaenda vanhu vakauya vachikwana kuita iwo 11 baba pati family yakatouya nemota yavakahaya vachiti mota iyi haistori yedu nokuti tine vamwe vanhu vechikuru vakafanana naamai vane vana vanokona kuita ivo 4 1 musikana ne3 vakomana. Vanhu vandiri kutaura mukoma KB first born iri mufamily iyi ini makore anokwana kuita iwo 36 years. Kwozoita vakomana munhu anonzi ndiye mudiki ane makore anosvika iwo 19 years ndiye mudiki. Pavakomana vari apa mukoma KB hapana mukomana anoziva chinonzi munhukadzi nokuda kweshoni yandiri kutaura ndinzwei right havazivi chinonzi munhukadzi zvinoperera mumuromo vakaenda kumunhukadzi hakuna munhu anomuka mumba mavo nemusikana zvakare musikana pachake anokwanisa kudanana nevakomana anokwanisa kuenda paimba yokunofadzana nemurume but anopesera aita hasha kana zvibhakera zvokutorova murume waanenge ainaye. Izwi rinoti varume vacho vakapesera vamudza kuti tine munhu anenge achitirwisa achiti iye ibvai pamudzimai wangu right. Vakomana ava iko zvino zvazoitika ndezvekuti vakura kudaro vari kushivedzera kuti hatichakwanisi kugadzikana mune zvakanaka ndokubva vaisa nyaya kuna natete vavo ndokuisa nyaya kune hama dzavo dzakafanana nababa mukuru nababa munini nokuti baba vepambapa vakafa kwasara mai. So vane mashoko ekuti ivo kwavafamba kwese hapana zviri kubuda asi iko zvino nyaya yanetsa nyaya yarwadza ndeyekuti ivo amai vakakwanisa kuunganidza vana vavo vega zvikanzi vana kugara pasi apa handidi kuti mutendere kwese uko ndafuka kukusunungurai Daniel Oshiwiri Binifo wakachiwemba kimini kiasha Daniel Oshiwiri Binifo wakachiwemba kimini kiasha inzwa ishoko rakataurwa naamai vachiudza vana shoko rakataurwa naamai vachiudza vana vanoti vanangu ndine kubata kwandakaita asi mabatiro andakaita ndanga ndisingazive ndine ndakakukanganisai. Mashoko andiri kutaura ndeyekuti vanangu kuti mupora hazvikundikani ndingafa here ndisina muzukuru ndingafa here muchitambura sezvizvi akakanganisa ndini kwandakambosevenza kuya ndo kwandakabata mushonga wekuda kusumudza basa rangu but mushonga ndiwo wamuka wakuita kuti musaroorwe musasekera nevakadzikana nevarume asi kuti ndikusunungurai ndine mushonga unonzi gondwa waturuka kana kuti mubobobo. Mashoko aibva kuna mama vachiudza vana vakagara nawo asi zvandakuda kuita ndezvizvi mwanasikana ndina mushonga wachaikupa kuti udye ukapedza kudya mushonga wabva kwandiri uchararama zvakanaka uyezve mushonga uyu ndichausanganisa nemvura inobuda mumuviri mangu. Mwana akati kwete ndingadya mushonga wakasanganiswa nemvura inobuda mumuviri ko ndikarwara kana mai vachirwara vapedza kudaro amai vakabva vati kuvanakomana vavo ndiri kukumbira kuti vana vangu vese ndichasangana nemi pabonde 1 by 1 ndichingopedza kusangana nemi mese urwere nedambudziko zvadarika. Mashoko ari kubva kuna mai nyakubereka apedza kudaro amai vana ndokuenda kune veukama zvikanzi vana baba tambofamba asi nyaya mai vatidanana nhasi vagara nesu vati vana vangu kuti musakanganisika ndichaita bonde nemi vana vangu muchipedza kuita bonde nemi zvese kukanganisika kwamakaita muchatoroorwa uye zvemitezo yenyu ichashandisa vanhu kwavo. Musikana ndichamupa mushonga waachadya but mushonga uyu ndichamusanganisa nemvura yangu inobuda mumuviri wangu. Musikana akati kwete vana vese vagara pasi akati kwete handi kunewo makuru ndobva vaendesa nyaya zvakaita kuti dare rigozosumuka rese richiuya mukati meguta reHarare vakaenda munzvimbo yeWaterforce paLake FM right. Vaendepo papapati zvikanzi nemubatsiri handisi kuda kusanganisira mashoko amaudzwa ngatimboitai zvedu
ndo pakabuda amai ava right vachitaka kuita senge ivo vabudirwa pachavo asi zvakaitika nezuro mhuri yezimbabwe zvinoshamisa ndati zvinotyisa. Amai ava pavakabudirwa vakajambira pamwanakomana mukuru vakaenda kunomubata sikarudzi vachidhonza vachiti muda kutitorera varume vangu muda kutitorera varume vangu vakabata sikarudzi yemwanakomana wavo anova firstborn nezuro. Vanhu kuti vabvise amai ava pamwana ava yakavabata wabata nokuti kuti vadhonze vai ava vaikwanisa kudhonza mwanakomana kusvikira paita vamwe vanonamata kereke iyi vakanga vaya kuzobatsirwawo vakati honai zvabuda apa unenge mudzimu ngatishandise nzira yekuomberera. Vanhu vakaomberera vari pakereke vamwe vachinamatira kusvikira mai varegedza mwanakomana asi mwanakomana uyu achiregedzwa ipapo akafamba 3 meters ndokubva adona kuti ndokuzotakurwa achibva apa kuendeswa kuhospitali mutezo wakanganisika. hey Amai vachibva kunamatirwa vanamatirwa pachavo pakabuda mweya uyu amai vakabuda kutadza kufamba ipapo vachishivedza kuti ndiri kunzwa kuruma kusika rudzi rwangu nokuti zvinhu zvamabvisa pandiri hazviziriso. Inyaya yakaitika nezuro mukati menzvimbo yewaterfalls. Saka mubatsiri ari kuti nezvakaita pakauya mhuri iyi vana dambudziko rabva rapera here even mwana musikana nevana vakomana. Ino amai pachivo vakashivedzera kuti mandikanganisa zvikati kumuda kuti mandikanganisa sei makataka kuudza vana imi kuti muda kusunungura vana imimi vakapupura zvakare kuti murume wangu chaiye ndini ndakakonzera rufu rwake nokuti mushonga wangu waiti ndikaita bonde nevana ava ndo pandinorarama zvakanaka chete zvinhu zvangu ndokusaka ndakabvisa vana izvo zvinanga ndine varume 3 vavari kutaura ndo vana vavo. Ndosaka vana vanga vasingafari kudzimba vana kuti kudzimba hapana zvaitobuda zvaiitwa. Saka mudzimai uyu akasirwa mushonga nemurume wake anosirwa nemurume akaenda kunotora ega mushure mekunge achibata inzwi rebasa racho aichine basa kumayadhi basa remumba ndo raakatorera mushonga right. Saka mhuri yezimbabwe hey saka nezuro vana nemhuri vakabva vatete vemwana vakave vana vakanga vatiboripo ipapo vakatomboita hasha but hazvina kubatsira chikonzero vainzi nemubatsiri zvaitwa zvadarika izvo. Saka nyaya iyi kana isingakanganise mangwana ndofunga kana pastor muchefu wakasununguka vachagona kuzvitaura vega zvakaitika nezuva. Yes, vanenge vari panapa vanenge vari pano muchirongwa chamunopiwa kane vasagura vedu veRek Family Ministries. Saka munoramba makabata mozonzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Just imagine mushonga unotorwa kana mama asi mhiko dzemushonga ndio kuti mhiko iyi haafanirwe kutsvaga vamwe varume kunze kwevana ndo vanenge vachisangana navo ndo vana vavo ndo varume vavo nemwanasikana kwaari kuenda kwese. Inzwai kuti mwanasikana kuti anunurwa ari kuita sei anosanganisirwa mushonga uyu ndiri kutonzvenga shona mukoma mushonga uyu wakanzi unoputirwa pajira worara wakaiswa wakachengetwa kwakavanzika kwaamai mangwana wotorwa woiswa mumvura asi mvura yachona imvura inobuda mumwiri mavo yekuseni iyai wobvanzi imwa anunurwa. Vanakomana vanonzi vanoita bonde naamai vachingopedza kuita bonde naamai kwanzi zvisi zvafumuka vakutorora kunyange vakaenda kuvasikana vavo mitezo yakushanda. 0713988538 ikaroyi ya kwakaoma 20 minutes to 12 rega ikatimbotengesa pari zvino ndiri kuona H Solutions yapindira iri mustudio uko kunogadzirwa maincubator emhando yepamusoro kusanganisira incubator yanetsa kwete muZimbabwe chete chekusanyati chakamira seko naibhozhongora ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yesanyati. Nyaya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo paita mwanasikana mukoma kepoto kwaita mwanasikana mhuri yeZimbabwe akashaika ari musikana akakwanisa kuita mukomana wake asina kuroorwa ndokubva aita pamuviri kudaro mwanasikana akagara pamba ari mukati mekubvunzwa nehama dzake pamuviri pabva kupi pamuviri ndepaani but mwanasikana aingodzvenga kuti kufamba kwandakaita handikwanisi kutaura nekuti mwana murume uyu handichakwanisi kumuziva kuti ndoita sei zvakaita kuti mwana angozokuda ari pamba kusvikira iye pamuviri patokwirirwa pari pamba but mwanasikana pakakwirirwa pamuviri akazosvika pakunwa poison ndokubva afa aine pamuviri anga ari pamba pevabereki vake mushure mekubvunzwa kuti pamuviri ndepane ari kushedzera kuti handichazive mukomana ichokwadi ende paakanwa mushonga apanga pasisina kana nyaya dzedzo kunzi ari kushungurudzwa ari kubvunzwa kuti wese akatonwa mushonga vanhu vakarivara ndokunzwa kuti mwana uyu adona kutasa kudai sokuona mwana ari kutorutsa kupiwa mvura kuzoendeswa kuchipatara munhu atoshaika asati asvika muhospital nenyaya yekuti vakatonzwa kuti chinhu chaari kurutsa mushonga poison mushonga wedu unoimisa donja right. Zvadaro mwanasikana achibva abva iko zvino zvekutaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi rave gore rechi4
mwanasikana uyu ashayika. Iko zvino Zimbabwe tasvika panguva yekuti izvo vanhu vakawanda vari kugadzira minda yavo, vari kutema makwenzi, vari kutarisa kuti zvitsiga zviri mumunda zvakamira sei kuitira kuti nguva yekurima zvayakukwana ungazorima sei. Pakunowedzera minda paya ndokubva wataka kunetsera vabereki vaya neumwe munhu pamunda panext achiti kuwedzera kwamuri kumuita munda uwo muri kuwedzera muchipinda munda mangu. But ivo vari kushevedzera vachiti pamuri kuti ndikurima munda menyu ndepapi nokuti gore rakapera ndindakarima apa ndindakatokohwapo apa uyu muti uyu ndakatoupisa ndikaudonedza uri mumunda mangu. Imi makataka kurima gore repe zvikanzi aiwa ndiri kukuudzai kuti munhu mamuri kugadzira imomo mumunda mangu. Ndokubva vanetsana zvokuti vakanetsana kusvika kuenda kwaSabhuku nekuenda kuti katatu. Sabhuku achishevedzera kuti makurukota angu endai munoona ende zvechokwadi vaiona kuti munhu ari kunzi wapinda munda mangu haaziri yapinda mumunda. Sabhuku achibva audza munhu ari kuti upinda munda mangu maitiro wenyine maitiro amuri kuita haana kunaka. Ko kana muchiti ndepenyu nguva yose makambenge muri kupe toshevedza here vanhu vakapega minda yaoneke zvikanzi handinei nazvo ndati paari kuda kurima pagore rino asaparipa nekuti pamunda pangu. Right, pamhuri dziri kunetsana idzi ari kunetsa mumwe achiti wapinda mumunda mangu ndeupi? Vabereki vane mwana akashayika here kana kuti mumwe munhu? Vane mwana akashayika ndo vari kunzi muri kupinda mumunda mangu. Right. Handiri vadaro vabereki vaiva vachibva kwaSabhuku musi weFriday last week zvikanzi nevabereki vaya vari kushevedzera kuti muri kupinda munda mangu panapa dai tatomboita zvemaoko nokuti zvokuenda kwaSabhuku kaviri kaita kuti zvanetsa. Ndati musapinda musarima pamaimborima paya munda wangu. Dudu chako icho zvimwe zvokuti mwana ngodzi chako zviendera nokuti urikudzorera zvakaita sei. Right, vacho ivavo vari kushevedzera kuti musarima ndo vakazenge vakudzoriwa. Vanhu vakasvika pakurovana havazi vanhurume vakura vadzikura chako amai kumagunde yekumagunde. Amai vakarohwa vakashevedzera vakati aiwa kurova kana zviri zvemaoko unogona but ndoda kuratidza nekukufungidza dzimwe ndangariro dzezvakadarika. Amai ndo mashoko akataurwa. Inini wandirova maoko kana kurima paipa uchaparima kunyangwe ndaipada ende chokwadi kuti munda ndewako but gore rino ndaida kuparima but ndoda kukufungidza kana kukurangaridza zvimwe zvinhu zvakaitika kare. Wandirangaridza zvegore riya wandirangaridza iwe. Zvikanzi kudini? Zvikanzi aiwa mashoko endozoti munoda kujairira imi chokwadi kusvika pakutiendesa kwaSabhuku nemunda watakarima munda wedu watiri makore tichirima tane makore akawanda but nhasi kungomuka muchitimo apa mucharima pa patove pedu kuti zvaita sekana Sabhuku chaiahutisa kana kupopora. Zvadaro mangwana makuseni pakamuka pamba apa antimunoziva kuti musha wega une waya yekuti kana vakawacha vanonika hembe dzavo kuti dziome. Handirika mangwana makuseni pakamuka pamba paamai vane mwana akafa pakanikwa hembe dzemwana akafa dzakagoverwa vanhu dzanga dziri pawa. Handiri paakafa mwanasikana mukuru atorine pamuviri akagoya hembe dzake pakaitwa nyaradzo dzakatogoverwa vanhu but pamba apa musi uyu pakamuka pakawachwa hembe dzakawachwa dzakatonikwa dzitori nyoro dzisati dzaoma dzakanikwa pamba. Mushure mekuudzwa inozviro kunzi izvo hongu mandirova but ndoda kumbokurangaridzai zvimwe zvezvimwe zvakaitika kumashure. Vachimuka mangwana kusina vachiona pane hembe dziya ndokuenda kwaSabhuku zvikanzi ndiva mundu une zviri kunoko ndokuwana paine hembe dziya kuti dzibviswe dzakaita 2 days hembe dziripo vachiti dzinobviswa nani ndokubva vanoshevedzera naSahwira zvikanzi naSahwira ndizvo zvataona papi zvataona panapa zvinobviswa sei. VanaSahwira vachibva varamba zvikanzi dai munhu anga akafa pachiitika masaramusi chitunha chiri mumba chine kodzero yekuti tibate basa iri. Zvino munhu uyo akafa pakagoyewa hembe iyi tinotoziva kuti hembe iyi yakapiwa nhenge mambobvunza here varidzi vehembe dzoti dziriko here? Vamwe vakabvunzwa hembe vaishevedzera kuti hembe yangu yakadambuka hembe yangu yakatosakara. Vamwe vachishevedzera kuti hembe yacho ndichiri nayo asi ndinayo but hembe dzaionekwa. Zvakati kuti vazotsvaga munhu anobatsira munhu anotsvagira ndiye akauya pamba achiti akubvisa zvinhu izvi ndiye akabvisa zvinhu izvi but kubva zvabviswa hembe idzi hapana chati chaitika hapana munhu ari kurwara iye akabviswa hapana dambudziko but nyaya iri kuonetsa ndiye kuti hembe dzakazobva kupi? Hembe dzemwana wangu akafa hembe dzakagoverwa vanhu mushure mekuudzwa kuti ndichamunda. Right, kumwe kutaurisana kwakazoita madzimai hapana kana kutaurisana uyezve vaitoda kurima ipapo vari kushevedzera kuti handiti Sabhuku akati ndepenyu aiwa rimai hapana chimwe chichaitika but dambudziko ravo riripo nderekuti hembe dzemwana wangu akafa
dzakawachwa nani, dzakauya nani, dzakaiswa pawaya nani, kuuya indiudza kuti ndichakurangaridza dzekumashure haisi hama yedu yembe dzacho kana ariye akazviita akazvitora kupi. Yey 0713938538 muri kuti tadiko naicho chiri kuchokera paponi Sanyati. Aha, Sanyati ine moto right. The International FM Radio volume boze kuti ndakachibata chimuti ndinonzi Dominic Mupambusa ndiri kunoku kudande. Dominic Mupambusa akachibata kachimuti ari kudande ari kushedzera kuti International FM Radio aiwa adekedzerwa nayo. Muri kuti kudiniko neicho chiri kusanyati right baba Isabel pane chimwere chamuruda kutsudzura. Icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura zviri kuitika matima navose enyika ino. Icho kwadi kuti pese panenge muri ipapo kwanza ukateerera ndefenyu reNational FM unobva wawedzera upenyu, unobva wawedzera makomborero, unobva wawedzera rudo. Kwanzi mudzimba dzevanhu vakaroorana kwanzi mukabata mukanetsana papeka mukangovhura chete hazvina kuti nguva ipi kungovhura National FM munonzwa baba vakuti sorry, amai vakuti sorry, matopatanidza kuti National FM nditete wamukasekwa shedzoti Sylvester Sledge1 heti watika mumvuri anoshedzera kuti gono izira utembo akabata chimuti ipapo kwanza atichisina kuti chimuti ndechedu kusanganisira anoshedzera kuti iye my Annex, my Cynthia, my Privi Jeremiah handikangane my Esther pamwe chete nakule Elimia Kambami handikangane baba na my Tumusaya Mudhara Soko baba Tenzo pamwe chete anoshedzera kuti Elvis Karima handikangane anoshedzera kuti iye Mondreki Kambiru pamwe chete na Dala Raymond handikangane anoshedzera kuti iye Megaman Magomani baba na my PC Kapenda vose vakabata chimuti kwanza atichisii nokuti chimuti ndechedu paka mvuma zvakare. Mvuma chakamira sei? Ndapinda Zimbabwe ndiri mukati menzvimbo yemvuma. Ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo vagari vemumvuma kutaura kuno kwati kuita unyoro huno muri kuziva zviri kuitika mukati memvuma. Ndaikumbira tibatsirane tifambe pamwe chete. Pane nhamba inoshedzerwa pano inova nhamba yechimuti yekuti munhu wese panenge ari papo vanoda kukomenda, vanoda kubatsira, vanoda kutaura neZimbabwe mukagada nhamba iyoyo munobva maziva kuti mabada pachimuti uyezve kwamuri ikoko imi mutori chimuti. Tinotenda regai katimbopa sando kune vari kutibata Ashton Chiguru, Edmo Tombi, takawira Chimanda, zvikanzi Kebira Bozo munopisa boys rangu, Deliwe Mkwena, loud and clear, watching from Haporoni, zvikanzi na Lloyd Matete, simudza mubhadha urove pakadzikadzika, Banadi is watching, chakabatwa chimuti baba Isabel. Thank you producer Samu. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndataura ndichara nyaya kuti ndikutaura nyaya yepachefu zvakare kutaura kuno kwatiri kuti paitika nyaya mukati menzvimbo yedhorobha reChefu. Chaitika ndechekuti izvo paita maprofita akapinda mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti Chefu vakasvika maprofita avo vakatsvaga nzvimbo yavo yavari kuita sowe every day kana kuti zuva rega rega vanga vachionekwa vari mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuti izvo vari mukati mekudamata vakawanda mukati menzvimbo iyi vari kuenda mukati menzvimbo vari mukati mekubatsirwa but maprofita pavakasvika apa havasi kuzivikanwa kuti vakabva kopi nokuti mukati menzvimbo yakafanana nedhorobha vanhu vanenge vari kuita zvinhu zvavo musikazivikanwa kuti ndevekopi nokuti hamuna sabhuku. Munzvimbo dzimasabhuku ndo dzinogona kubvunzwa vanhu kuti vabva kopi ava vapinda sei muno but vaita sowe ravo kudaro vanhu vakataka kuenda vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekushandirwa but varume ava vane pamba kere kuti imba yavakatsvaga yavari mukati mekuroja mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuroja kudaro varume ava dzanga dziri mbavha varume ava vanga vari mukati mekuba vachiti vakawana mukana vakaba vaienda kunoba vachinosiya zvinhu muimba iyoyo yavari kugara imba iyoyo yavari kuroja but masikati machena vanenge vakaunganidza vanhu vari pasowe vachishandira. Zvakazoonekwa sei kuti varume ava imbavha? Zvadaro mukoma KB pamusha pavari kugara apa kana kuti paimba yavari kugara ndivo voga vanga vari mukati mekugara ipapo muridzi wemba asingagari ipapo pakazobhrekwa pakazopaswa imwe shopu payakapaswa ndo pakaita tsvakurudza vanhu kuti chii chiri kumboitika munomu ndo pakazoonekwa kuti aiwa varume ava vane zvavari kuita vanenge ivo vari kubandiri pavakamboziva badzi kuti izvo tinenge tazivikanwa ndo kubva varuwa marata ndo kubva varuwa pasi muridzi wemba paakauya ari mukati mekuudzwa kuti varume vari panapa vakapfuta kuti vanhu vari kubayiwa muridzi wemba akati munorevesa here pakunovhura imba yangu kudaiso kuona mumba mune zvinhu zvese zvakafanana nemadhoo frame zvakafanana nematv
HIV nezvimwe zvanga zviri ipapo. But pazuva ranhasi uno muridzi wemba ndopashiridzira kuti inini zvinhu zvangu handidi vanhu vanoita zvakadai pamba pangu ndobva paburitswa zvinhu. Saka kutaura kuno kwadi kuti ndapedzesera mukoma KB zvinhu zvaburitswa zvaenda pamba madhoor frame akazara ipapo vanhu vachingotarisa kuti ichi chinenge chanhingi ichi vamwe vachiuya ipapo vachichedzera kuti izvo ichi ndechangu ichi. Saka tamirira kunzoti iko zvinozvo vanhu vazokwanisa here kuenda kumapurisa nokuti hazvikwanisi kutoreka hazvikwanisi kutorwa mapurisa asati aziviswa nokuti zvinhu zvakabiwa uyezve vanhu vanogona kudzoka vachiti izvo zvanga zviri zvedu. But varume ava nesowerawo zvese hapachina munhu varova pasi ndativatiza vapinda muchibage. Nyaya ndiri kutaura Zimbabwe chivhu. So vanhu vakauya vachibatsirwa nevarume ava vachinzi isusu tinobatsira tiri maprofita. Pane vakadyirwa zvinhu, pane vakadyirwa mari here? Ichokwadi mukoma KB vakomana mazuva ano vanoshevedzera kuti mweya unoda kuchuswa. Right. Saka kutaura kuri kuti ndikuita tsvakurudzo manje kuti ndida kumboona kuti pane vanhu vakaenda mukati menzvimbo vari mukati mekunobatsirwa mukoma KB pane vakapora here? Yes. Pane vane zvinhu zvavo zvakaita here? Nokuti handizivi kuti ipapo panobuda achinoraramisa zvikanzi mweya unoda kujuswa. Mweya unoda kujuswa. Right. Ndinokumbira kuti vanhu vari uko ngavaende kunoripota kumapurisa kuitira kuti zvinhu zvese zviri mumba umo mapurisa vauya vazozvitora vazozviona vazozvinyora pasi. Kana pane munhu akashaya zvinhu zvake anozoenda kumapurisa achinozvitorera kumapurisa nokuti mangwana zvinogona kuzonetsa. Zvinonetsa hazvidi kudaro. Handitika ava baba ndovakutokanganisa imba yemwana. Right. Saka nyaya iri papa ndokuti vanofanira kunzwisisa kuti kana tiri pakambani hapazi peukama uyo ari kushanda kumarketing department haone nezvokudhitera kuti uchashanda day uchashanda night kana kuti zvawana off. Okay. Saka baba ava vari kutokanganisa zvavari kuita izvi. But vakatokanganisa nokuti uyu akatoramba kudhara akamudzimai wake nokuda kwehunhu hwababa. Ndo zvandiri kutaura kuti mukuwasha nomukadzi vakanga vachigarisana zvakanaka handiti? Yes. Akazonyanyisa kureacta sereke angadai nyaya iyi yorongana tete kana kuti iyo woitidza pamambo yogadziswa pamambo nyaya yakadai soyi. Saka poitwa sei nokuti mukwasha akatotsamwa achibva adzosera mwana wavo kumba paitwa sei ipapa? Ndosaka ndiri kutaura kuti tete ava dai vaenda unogara nababa munini wani wamukwasha kuti nemukwasha nyaya iyi kai maomesa imimi handiti ndivana baba vokuti vanozoshandisa mwana uyo kana adzoka kumba wakumita mukadzi. Ya pakaipa regai katenzwa kuti ana baba nidai yange agatsiwa pamambo mambo wedzanisa nyaya iyi kana kuti wazoma musoro aiwa mukwasha obva aiwa tachitore mwana wenyika chose. Papa. Yes. Kuti nyaya list harinyohwe katu. Mapepa kana achinyohwa atezvara anofanira kuva nerimwe listi kuzeta kana makanyatsobatana vamwe baba mudiki kana kuti muzvikuru kana tisadomba nerimwe listi kuzeta mukuwasha ari matatu. And malisi aya anosainirwa akaya? Anosainirwa zvekuti ungade kunyepa kuti rakarasika weda kutongo vari kubatanidza chigumbu chokubasa nepfuma one time ndozvavari kuita baba vari kusanganisa nyaya. And mhuri dzemukuwasha mhuri yemukuwasha vatori nelisti yavo? Vanayo. Ndozvandoziva vangade vakateedzera listi rakati mukuwasha ndinaro iri ungoteedzera iroro chete. Ya pakaipa aiwa tinotenda gweja tenzwa kuti paita munango pantedwe. Hello paNational FM Radio. 0713938538 0713938538. Hello paNational FM. Hello. Yes, mungadzikise volume yeredio yenyu. Ya. Ndinonzi baba wanyasha pa airport yapo. Madombo ramari. Nyaya iri kutaurwa yekuti hanzi kwakomana tikusvika rini tichingobirwa komana zvinhu zvakazi ndiyo yekuti ndingamhonga mari ndatsika mari uye tinosheya nekai. Tinosvika rini tichingo hakuna zvinhu zvakadaro uyo mukomana uyo kwauti chitsotsi chese chakatofumuka kuti urombwa hwese hwakatofumuka hauna kuzosvika paconclusion asi asvika hapana chichatombomubata panyaya iyoyo kuti hapana chichabatwa nemukomana uyu kubudikidza kaneimba yaishandisa iyo kugara. Asatombotya because zvatofumuka izvo zvematemples akomana vanoti nongorohwa mari takatarisa sematembo akomana chii. Ameno pamwe urombo mukoma wangu. Aiwa hapana asatombotya because hapana zvinombobuda uya uyu akanzi $50 imari yakatorohwa hapana chinhu chichabuda. Ya pakaipa asi mashoko amungada kusira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudini? Ndeyekuti ngatiregere
kuti hanzi ndipo fish ngatidzidze tega kubata fish mutema kwete kuti ndipo dzabatwa nemunhu azvibude adzokera vakabva vatobvisa zvinhu zvake akatobvisa zvinhu zvake achisipo pambapa. Alright, kana akatodaro akagona nekuti hapo pakadaro vanhu vakadaro havasi kutogara navo nokuti ndikachoka nokuti iyo mari inombozoda unzingo karika izozara bhaketi wangogara uri pamba kuti iwo woti wainduka $50 wobva waita maziprofiti anozadza bhaketi kudaro apa ichingouya yega pasina kuti wambobuda ziya zvingabuda izvo. Hey guy aiwa mukomageti shuwa mungati zvinoita izvozvo vasi vanhu chii kungoti vanhu vanenge vasingateereri chimutsiwa chizvo kwazvinozopera because unogona kuiwana asi unozoidya nemuseredzero asi chete asi ndakangotamba pairidza mutambi chete kapamwe pese anambotamba ndakazviona ndokuti muzive tibatsirei tinzwe. ndiri kungotorwadziwa kuti munhu obva kumba kwavo unofira kumba kwevamwe vanhu vanga vagara vachidanana kwemakore zvazviri zvekubetana zvazviri zvei hanzi vanga vane nguva shoma vachifambidzana. saka baba vangu vasingarware toti kuzvimba uku ndokwavauraya kana toti chiriko mazuva ano izvo nokuti nezuro hanzi mari mwezuro acho vakataura iwoka kuti ndiri kupindwa nechando pamwe mudzimai akafunga kuti inyaya yemafuru ariko mazuva ano aya kosi mafuru aya ari kurwa ariko saka rigaitimire postmortem tinzwe kuti kuzvimba uku ndokwavauraya here kana kuti vane zvimwe zvinhu zvanga zviripo mukati postmortem ndo ine masports ese ichapedza masports kozoti mai avo vakaisirei munhu pasi pemubhedha kana vasina chekuita nekupa kwababa unovhundukazve nekuti vana avo dai pasina wakaona makumbo kavangatori nedhize kudaida kusave munhu muchipepa cheblake unomurasa kana iyo flu inozvimbisa here kwaiyo flu yazvimbisa nhai mandiri ngonziri kukanganisa mapapu kuti iye azozvimbisa kwakavanzika chirudzi hatizive mainosa asi imi mamuone ndine pfungwa yekuti kana wadanana nomunhu maybe mumbotanga maenda kuchipatara mumbonoonekwa kuti miviri yakamira sei mamwe munhu anenge achirwara ka ingawani yangu pana tete soneni chaipo vandotaura kuti tange mamboenda kuchipatara ine kuti iswana wati waziwe saka iwo kana vatanga kudanana vakadi kuenda kuchipatara kutanga vaongorora ini mai ava ndikuvasaspekta pakuti murume uyu vakazomisirai pasi pemubhedha nekuda vakachokeka vaingobuda panze kuti wei mundionerewo zviri pano vanhu voita sei voungana pamwe vakaenda kunoongororwa zvirwere zvepabonda patiri kutaura zvana naBP izvo ana shuga vanhu vari kusiya zvirwere zvipo asi manje vakomana vai vanotaura nabhozhongora kusanganisira nesu ana mainosa vanokuridzira matrauzi vai kana wasvika zvavo mai vachataura zvavo vachataura zvavo regai tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei sezvo icho chevavo vakauraya mwana akumuka uyo chokwadi vanacho ndozongotiwa hangu maclub members vese vanga vari kujugeni namairasi ndichingoti maita basa ndingoti baba nosa watanga lifi kamuamhorese katatu mazino ari sei mazino ari nani vakazobviswa tuaya izvo zvakapera saka ava nani saka masarangani mukano ibazina vacho atifambei kwezirare chipirira bhitu amene anenge ari mangani kwese pamwe chete kusvika vanopera gore asi kuma40 iko kana kuma30 ikoko vasisina kunetseka kana kutsenga apa tikubika nzondo raevriday hanzi nabosi tau vekuseo 1 hamusi kuda kundimhoresa sei bosi tau mbombile ndanezavo vari right here nezvandakaona zvaitika nekuti mazonyepa tikamudharaka asi bosi tau vakadonha kabaya ndakazowasvitsa asi mwoyo wangu wakandirwadza vakaita sei bosi tau vabvunzei vakatoina vakakunguruka baba pane nyaya yamataura apa yekuti kungodanana chete kwatoda chipatara chakanaka naizvo nekuti vanhu vanodanana pazuva chete munzvimbo right chipatara chinorapwa vanhu chingatokanganisika shuga bp ndamunango unzakumbuka kuti kabanga rikukomedwa tasa ari kutooneka baba Bujumbura uripo ngara Bujumbura wendivi aya ndio mara Mabashiro patukeni tichisimudzombacha tichiropa katsika chateza ebabonzava aiya nadama rikusumuka iri Babashiro mulitali kopere wangu muli bwino tali kunyumba
Ii.